Chitambire, good morning. Kuti masikati kana kuti maswera sei kumativi mana kwamuri. Kunokizuva rakanaka. Kwatanga kudziya but hakusati kwakunyanya kupisa like that. Miti yese yane mashizha nguva dze4 handisifariri because miti inenge isina kupfeka. Saka izvinezvi everything else is green. Muchenje, vamuchenje, how are you? Frank, how are you? NdiFrank wandiri kuziva heroyo kana kuti maybe kufanana kwemazita. Makakurira kupi vamuchenje? Makakurira kupi? Makakurira kumufakose here? Titambire, it is izuva rakanaka remusi wechishanu. Izuva rakanaka remusi wechishanu. So nhasi ndati ndiuye. Everlasting, thank you. Thank you for that. What do they call that one? For blessing this channel. You're from Bindura Musana, all right. Saka inguva yekutanga, I think kutanga kukuonai. Makadiko vamuchenje. Makatanga kuteera chirongwa chedu rini. Makatanga kuteera chirongwa chino rini is discount. Makatochiona mamaje mukati kune zviri kuitika ingatatosaririra. Makati kune zviri kuitika ingatatosaririra. Thank you Everlasting for that $4.99 support. I appreciate you. Welcome. Vese vari kupinda. Saka zvatichatangaka regedze titange takupa maanswers etsumo dzatakaita last time. Hanzi abereka atochena moyo kana kuti akazvara sekera muchitende. Zvinoreva kuti chii? Zvinoreva kuti mubereki woga ndinofara chaizvo. It's been a while listening to your audiobooks. Come on, welcome back. Tatanga izvinezvi tiri pana Sergeant Chimedza. Iri kufamba from chapter 1. Rine action packed ufunge. Riri kunakidza zvekuti. Saka kana zvichinzi akazvara sekera muchitende, zvinoreva kuti mubereki woga anotofanira kutirira pazvishereketo zvingangoitwa nevana vake. Zvekare hafaniri kuseka kutadza kwevana vevamwe, sezvo vana vake vachigona kuzotadzawo saizvozvo kana kutopfuuridza. Murikuona? Saka kana vana vevamwe vachimisbehave and all tofanira kutorwadzikana mumwoyo medu kuti vedu we chiko nevana ava. It's not nguva yekuseka nekuti wewe hauzive mangwana ucheto vana vako kana kuti vana vako vadiki vachakura maybe kutozoita musikanzwa kupfuura yevamwe wamga wachimboseka. Mwakati hanzi tsumo yekuti wafa anaka. Afa anaka. Hanzi kana munhu achinge afa, kunyangwe vaya vanhu vaimuvenga achiri mupenyu vanotomuchemawo somumwe wavo ange akanaka. That's bad. Tofanira kudanana nekufarirana tiri vapenyu. Kwete kuti wanga wakamakana nemunhu but afoti wow, wakurwadziwa. Chiinai? Asi chiinai? All right. Vamuchenje. So mabhuku api amakateerera pano? Mabhuku api amakateerera pano? Nezuro pane zvandaifunga ndichireviewa kuteerera zvekare last chapter yebhuku rakava buno rise pemberi. Akomana, I think dzimwe nguva tinongofanira kungodzokera mumashure tichimboteerera. Kunakidza kwebhuku ikoko. Wow, ndakafambirwa. Saka then pozoita imwe tsumo inoti afamba apota.
afamba apota. Munhu afamba rwendo haafaniri kutarisirwa kukurumidza kudzoka, nokuti hapana anoziva zvachandosangana nazvo ikoko kwaenda. Afamba apota. Alright, toita imwe inotanzi afirwa haatariswe kumeso. Afirwa haatariswe kumeso. Vanhu havafaniri kuongorora nekutsoropodza kutadza kana kukanganisa kwemunhu anenge arasikirwa, sezvo munhu arasikirwa asingakwanisi kunyatsofunga nemwazvo. Ichokwadi, stress inenge yakakuwandira, dzimwe nguva zvaunoita ipapo zvinhu zvaunongosina kunyatsofunga, you are not at your best. Saka instead yekubva tada kuongorora nekushoropodza, so afirwa hatariswe kumeso. Alright. Hanzi ageza haanonokerwi. Haanokorerwi. Ageza haanokorerwi. Iyi takati inodhanisa ndamboinzwa. Saka hapana akakwanisawo kuita sei kuipindura. Kana kuti inogona kutaurwa kwechinzi kabva muzai kava kashiri. Kabva muzai kava kashiri. Okay, iyi zvingatonzwisisika kana kuti chava chigondora chava chimombe. Kukona kutunga urema hwacho. Better, saka ageza haanokorerwi dzakafanana nedzimwe dzese dzatataura apa. Zvinoreva kuti kana munhu achinge ayaruka anenge achitarisirwa kuzviriritira nekuitawo zvechikoro nokusiyana nezveukwere. Yeah, I thought that was ndambonyenzwa iyoyo. Alright. Agumina afamba hazvienzani natigere. Munhu ane chaaita, kunyange chiri chiduku, ane zvaaita, sezvo asina kuenzana neuyo asina zvaaita. I listen to Tamba Oga, Jekanyika, ndinofa ndaedza, kusasana kunoparira. Nepfumo reropa. Muchadura among others. Ingati handiri kutofamba tese rwendo naimi. Tiri kufamba tese rwendo. Ewa, ndinotenda nekutirangarira. Aiva madziva ava mazambuko. Dzimwe nguva tingangoti munhu wese anoziva tsumo iyi. Vamwe vanenge vasina kutombodzidziswa, vasina vakuru vanenge vachivaudza. Kune tsumo iyo inonzi aiva madziva ava mazambuko, kana kuti pfupa jena rakabva munyama, kana kuti chinokwegura, kana kuti chinokura chinokotama, musoro wegudo chava chinokoro. Also kana kuti kwava kusakara kwedo kuita serisakambodyiwa nyama. Vakomana. Saka zvese izvi zvinoreva kuti upenyu nemagariro evanhu zvinosanduka nekufamba kwenguva. Sokuti vaimbova vapfumi kare, nhasi vanogona kuve varombo. Kana kuti varombo vaya vaiva varombo, nhasi vanozogona kuve vapfumi. Ende zvoda kufanana nekuti sekaurema wapa, not really. I think iyoyo ndekungotiwo kuona munhu akaremara. Chokwadi, you never know. Iwo upenyu unogona kuzoti unopinda musauna oremara, things like this. Saka iyi vakuru vedu vaibuda netsumu nemadimikira iyi. Wow, ndononzi dene reruzivo. Titambire vari kupinda. Maswera sei, kana kuti mamuka sei, kana kuti well, maybe mune magadzira kurara. Alright, akanganyimo avangarara. Kune inoreva zvimwe chete neakanganyimo avangarara inonzi avhiya chidembo, chivheya haachityi.
kana kuti ateya mariva murutsva haatyi kusviba magaro. Mariva murutsva haatyi kusviba magaro. All right. Get that one. Ndaivona papi yapya ndirasiso futi nepandaiverenga ndepapi ateya. Okay, tandiri kutaura kuti akanganyi mavangarara zvakafanana kuti nekuti ateya mariva murutsva haatyi kusviba magaro. Zvinoreva kuti munhu anoita chinhu chaanoziva kuti chakaoma kana kuti chingangotsoropodzwa nevanhu anotofanira kushinga. Zvinotoda kukwinya kwinya. All right. Hanzi akumbira banga kuti azivikanwe kuti abaya. Akumbira banga munhu woga woga ndo zvazvinoreva manje. Zvinoreva kuti munhu woga woga anoti kana akaita chinhu chitsva, munhu woga woga anoti akaita chinhu chitsva anochiburitsa pachena kuti chionekwe nekuzivikanwa neveruzhinji. Tete chicho akatanga kuverenga mabhuku tanga kanda kanda paivapo kare wekuno chichichi chokuverenga mabhuku tsika dzedu nerudzi rwedu tingoshambadza shambadza. Ndokuti hanzi tinokumbirawo banga ka because kuno kune nyama. All right. Poita hanzi akuti rima ati ugosodya. Saka anenge ari munhu akanaka iye anotokudzidzisa kurima kana kuti hei rimawo funge. Anenge ati ugosodya. All right. Saka pane dzimwe futi dzinoti hanzi anoti chengeta mwana wako anoti ugozotuma zvako. Saka zvese izvi zviri tu akuti rima ati ugozodya nanoti chengeta mwana wako anoti ugozotuma zvako. Zvinoreva kuti munhu anokukurudzira kushanda nesimba akanaka, sezvo chinangwa chake chiri chekuti iwe ugozowana zvinokubatsira munguva inotevera. Kunge zvinezvi tinofanira kukurudzirana kushanda nesimba. No matter chaunenge uine confident nacho kuti chii ndoda kuedza kuita chakati, just do that. Dambudziko redu vamwe vedu maZimbabweans ndekuti unogona here kuverenga kwacho mabhuku. You know, I don't have to be perfect. Chido ndo chiri kukosha. Kuda ikoko kuverenga ndichibva pamwe ndakuti ndichitokanganisa nokuti ndane makore more than 20 ndabva kumba. You know what? Ndo zvauya mumwoyo mangu rudzi rwedu. I'm going to do it. Saka takaita and guess what? Takuto improve chii parudzi rwedu paya zvinhu zvatochinja. So whatever you desire to do, shinga mwoyo mako chizoti ndoda kuita chakati ita. Haikona kunzwa noti pane vamwe vakamboedza kuzviita izvi. You know, culture yedu kuti sometimes vamwe vanhu usambodzoserwa kumashure, zviedze ugodonha, ugosimuka, uedze zvekare zvinoita. Hanzi all right. Ane benzi ndonaro kudzana anopururudza, kana kuti benzi nderako kudzana unopururudza. Zvonzi zvinoreva kuti kunyange hama yako ikaita zvinosvorwa nevanhu, iwe unongomutsigira nekumudzivirira nokuti mumwe wako. I don't know about that. Unogona kusadairira uipi hwake out there. All right. Kana kutongonyararira uchinzwa munhu achishorwa mabasa ake akaipa, asi kana wava mumba nekuti handione ndichipururidzira upenzi, tinoonesana kuti no, apa uri kukanganisa, apa uri kukanganisa. Ipapo hangu handizivi because handitese handingapururudzire chii munhu ari kukanganisa nekuti ihama yangu chete. Aiwa. All right. Ane chake ndihombarume.
zvinoreva kuti munhu ane zvinhu zvake semupfumi haatauri nevazhinji nokuti hapana zvaanoda kwaari. Chinhu chakaipa, tofanira kungozvidukupfisa kungoda vanhu vese zvakadaro, whether une upfumi ende unofunga kuti hapana chaungade kune munhu, ende you never know, sezvataurwa paipaya kuti aiva madziva ava mazambuko, unogona kufunga kuti utori bhoo, but mangwana simusongo usingataure nevanhu uchifunga kuti hauna chaunoda kwavari, zvazopresa wamusame situation, vanhu vaive pamwato pamusoro, unozotangira papi? Hapana. Hanzi ane ganda ane nyama hazvienzani neasina. Whoa, okay. Imwe futi tsumo inoreva zvinoreva iyoyi, hanzi chembere mukadzi hazvienzani nekurara mugota. Ende chokwadi, chembere mukadzi, gengesha mukombe hazvienzani nekunwa nedeme. Sapata rukukwe hazvienzani nekurara pasi. Hanzi zvinoreva kuti kuve nechinhu chako pachezvako, kunyange chiri chidiki diki sei, kana kuti chisina kunyatsonaka zvacho, kuri nani pane kushaya zvachose. Alright. Tobva takaita tsumo idzi. Ane ganda ane nyama, half a loaf is better than nothing, right? Half a loaf is better than nothing. Hanzi takadziverenga almost 2 weeks ago, nokuti last week yakanga iri holiday handinakwanisa kuuya, so takupa mhinduro dzacho nhasi. Pane yekuti hanzi ane marengenya hadariki moto. Makamboinzwawo? Ndikati what? Hadariki moto nekuti anotsvaka marengenya anenge angodai dai. But zvanzi chii? Hanzi munhu murombo haafaniri kuedzawo kuita zviye zvinoitwa nevapfumi kana kuti vaya vanazvo. Tingaikwanisire pakuti tema dzaunosvikira. You know, yeah, kana ungoriwo murombo ita zvaunongokwanisawo zvezera rako, haikona kuda kutanga kuita seunazvo, kupretenda. Zvinongokwadzaiwo chete, that's not good. Ingogutsikanawo nezvauri ipapo. Hanzi ane mombe yake anoziva makumiro ayo. Ukainzwa ichikuma unobvasa kuti iyo ndeyangu, ende munetsvaga yekukuma nechekokoko. Hanzi zvinoreva kuti chii? Mumwe nomumwe wedu anoziva tsika nemaitiro emunhu waanogara naye kupinda vekunze. So that was that. Ndo mhinduro last time. Ndiani vamwari muno muri kuteerera muri kupi? Everlasting uchiri muno? Everlasting uchiri muno here? Alright, titambire. Tanga tichipindura tsumo dzatakabvunza last 2 weeks. Saka nhasi tikumboita tumadimikira mbichana. Alright, tikumboita tumadimikira mbichana. Asi madimikira aya zvavanoti hanzi dimikira chirevo chine udzamu uye dudziro isingafambi. I'm listening from Canada. Oh, vamuchenje muri kuCanada. It's same time neku-States, but I think Canada ihombewo futi, zvinodependa nokuti munei muri kupi. Ezvinezvo nguva yekuneka 10:38 kuseni. Kuri kuita sei sama yatanga were kuCanada? Ndinongokuzesa ndonzwa kuti hanzi kunotonhora zvekuti. Ndinotarisira nenyasha kuzofisita. Ndine shamwari dzangu dzakaenda kuCanada, vakabva kuno, you know, as a family, vane 2 years now. Vakatotenga imba, would like to go kumbonodziisa imba. Alright, so muri an hour behind. Okay. Kuri kutonhora, kwatanga kutodzirira sama yakutopindawo.
kucanada imwe nzvimbo yandisati ndaenda ndozvimwe zvezvinhu zvokuti sometimes kana tichigona zvinoda kumboona nyika. Saka zvanzi dimikira chirevo chine udzamu uye dudziro isingafambirani netsananguro dzemazwi aunoumba dimikira racho. Okay, muenzaniso, kurimirana kumuganhu, dudziro. Kana vanhu vachinzi vakarimirana kumuganhu vanenge vakapokana kana kukonana zviya zvekuti havakwanisi kuregererana zvachose. Saka munoziva ndichingotarisa ndichingobrowsa madimikira aya ndaona kuti akatovaka mutauro wedu, because taakutaura nemadimikira ende unobva ngoibata ende dzimwe nguva futi zvaita kunge waitofungoti slang but actually madimikira. Ndaitofungoti dzimwe nguva islang but madimikira. Nansi it's now the great nail down here, hoping for better terms in a couple of weeks. Saka mvura dzinenge dzichingoerera nemasino ese anenge akudzirwa nekwangototatota panze. Alright, so madimikira number 1, hanzi kuva nebapu regwai. Zvinongodza uya nebapu and we use it every day. And totozisoti unenge wakakambira kukambira wanyanya. Hanzi munhu anonzi ane bapu regwai munhu asingavanzi zvaanoziva, anongotaura zvese nepazere vanhu kunyange vasingakodzeri kutaurirwa zvinenge zvichitaurwa zvacho. Wow, hana bapu chairo. Wow. Alright. 2, hanzi kuva nechinya chiri pahuma. Kuva nechinya chiri pahuma. Munhu anonzi ane chinya chiri pahuma munhu anongokurumidza kutsamwiswa kunyange nezvinhu zvidiki. Haanakidze kugara nemunhu akadaro, nai anongoswera achingotsamwa. Ndiye anenge aine chinya chiri pahuma. And then imwewo futi iyi madimikira yanzi kuva nedzungu. Ndatopesa tafungoti slang. So madimikira ndo andatoona kuti tinoataura daily. Iwewe wakutoitawo zvedzungu kwantu nedzungu. Munhu anonzi ane dzungu munhu anongopaparika asina kudzikama. Alright. 4, kuva nehana. The opposite, wakadzikama wakodzwa chinhu unochibata unobata hana. Hanzi kuva nehana, munhu anonzi ane hana munhu akatsiga asingavhundukiri chinhu. Satete chichi vane hana. Kuva nemadyo, ndongakukara sandatombotarisa uregedza toni. Hanzi munhu anonzi ane madyo munhu anoruta kana kuti anokara zvikuru. Saka muri kuona kuti madimikira haana kunyanyovandika like the way they said akavandika, nekuti tiri kuashandisa every day and tinotoziva tanisingatomboziva kuti madimikira tinoita kutofunga kuti slang. Kuva nemanyemwe, munhu anonzi ane manyemwe munhu anofarira kuonererwa mune zvaanoita. Kuve nemusoro, uya nemusoro, like vamwe vanhu vese hatina musoro, right? Munhu anonzi ane musoro munhu anoita zvinhu zvinoratidza kuti zvanyatsofungwa uye zvine ungwaru. Tokupedzera pa15. Now tava pa8. Kuva nemwoyo weshumba. Munhu anonzi ane mwoyo weshumba munhu akashinga zvikuru. Alright. Then verse 9. I'm saying verse 9, number 9. Kuva nepamuromo. Saka muri kuona mutauro wedu wemazuva ese, ende tinisingatomboziva kuti totaura madimikira, nekuti
zvatomatiri. Kuva nepamuromo munhu anonzi ane I'm sorry about that. That was a phone call coming in. Munhu anonzi ane pamuromo munhu anogaro dena nekusvotesa vanhu. Munoziva chinhu chiri kurwadza kana kuti ndingati chiko chinonyadzisa choti tatongozvitarisa tikatongozvigamuchira ndezvekuti mumastreets esocial vamangwende titambire muri right here. Mamarova musadaro kani manga marova. Kuve nepamuromo hanzi munhu anonzi ane pamuromo anogaro dena nekusvotesa vamwe, ende ndo zvatakutoona kuti vamwe vanhu vanotofunga kuti content iyoyo. Vakadzi vakuru tiripedu tete, aiwa zvinokudzwa. Vakadzi vakuru nevarume vakuru, even nevana vacho, kungove neunhu. So haikona kuitawo pamuromo kana kungosvotesa kana kungodenana. But sometimes zvinenge zvakutoita kunge ndo zvatonomo muvanhu zvatenge tingoona mumaraini. Zvinofanira kutinyadzisa nhai. Okay, pa10 hanzi kuve nepamuromo pasingamharwi nenhunzi. So you see, vamangwende tataura ma-answers etsumo dzatakauya nadzo dziya dzato 2 weeks ago. Saka zvinezvi tikuita timadimikira, and also vati timadimikira chirevo chine udzamu uye dudziro risingafambirani netsananguro dzemazwi anoumba dimikira racho. Asi chatatoonaka ndechekuti rudzi rwedu tinotoshandisa madimikira every day, ari mutauro wedu zvemazuva ese, munokuona, and tichitongwanzwisisa futi. So kazhinji kacho hanzi kuva neropa rakashata. Munhu anonzi ane ropa rakashata anenge akaita sei? Munhu ane ropa rakashata. Handina munyama iwe shamwari, ndakazvarwa zvakanaka iwe shamwari. Anenge ane munyama. Yes. Oh man. Then zvosvika pamubvunzo wekuti chokwadi pane vanhu vanongozvarwa nemunyama, ane munyama. Ngatimboitaurai. Munyama, munhu unotogona here kuzvarwa uine munyama kana kuti pane zvinenge zvazongoitika asi unenge watombozvarwa zvakanaka? Ipapo ndo pandisinganzwisisi. Pane kuzvarwa nawo here neumwe wekuzoitwa kufuridzirwa kana kubatirwa zvakaipa kana kuti unenge waitira munhu zvakaipa. Ameno ipapo. Ameno ipapo. Okay. Hanzi kuva neruoko. Chinhu chisina kunaka, kuva neruoko. Saka mazviona kuti madimikira anonakidza. Hanzi munhu anonzi hana musoro. What do you mean hana musoro? Yet tese tiri vanhu tine musoro. Kana kuti uyu ane musoro. Okay, tanifunga tese tine musoro. Handiti. Saka zvinoreva kuti munhu anenge akarongeka achiziva kuronga zvinhu zvake zvichifamba mushe. Kuva neruoko. Wazonyanyaita ruoko rwazoonekwa kupfuura vamwe sei? Hanzi munhu anonzi ane ruoko munhu ane tsika yekuba zvinhu zvevamwe. Ndinovimba tine zvatakadzidzawo marainomu, mukomana uya wechidiki wandakaonawo nyaya pana tete Tilda. Veduwe, mwanozvarwa nemunyama. And that's bad. Zvakaipa shamwari. I think one can cry out kuna Mwari zvichifamba zvinogona kuita mushe. Mukomana mudiki wekuita ruoko anonzi akaba tennis shoes guys akutonhuhwa kunge chinhu chakaora. Kuba kwakaipa handiti. Asi also nevanhu vakareactire inozoita vakabirwa vacho.
ungabva watogara uri muroi, ungabva wadarowo here akomana. Yes, watadzirwa zvako, but zvaunozoita zvinotiratidza udzamu of who you really are. Vanhu vavava vane mwoyo weuroi vedu we. Tenisi chaiyo here munhu yaakutonhuhwira like that. Hopefully achakwanisa kuenda achinogadzirisa nyaya dzake. But neyekuva neruoko rwegutsikana nezvauinazvo, you know what, kana uine chawada ingokumbira ukanyimwa, that's fine, move on. Hakusi kunekukina kuguma kwenyika. Alright, number 13, kuva neruoko rwegudo kana nechioko chegudo. Okay, mungaedze kuipindura ireyo. Hanzi uyu ane ruoko rwegudo kana kuti ane chioko chegudo. Unenge wakaita sei? Alright. Hanzi munhu anonzi ane ruoko rwegudo, munhu anofarira kugara achirova vamwe. Chikudo. Tochiti chikudo. Manga muchizvizivaka, but inini pamwe denda ndanzwa kuti uyu ane ruoko rwegudo ndefunga kuti kuba, asi chikudo. Alright, kuva neshanje iyi yakabva yatongoita mutauro wedu kachaiwo chaiwo, kuti ukangonzwa kuti uyu ane shanje, we all know kuti munhu ane shanje munhu asingafariri kubudirira kwevamwe, asi kwake chete. Alright, saka kuve neshanje munhu asingafariri kubudirira kwevamwe, but also shanje dziri paritu ndo zvinoita shona. Anditi ruoko rwegudo kuba, chioko chegudo kurova. Okay. Man. So unogona kuita shanje negirlfriend yako kana nemukadzi wako kana nemurume wako, unomuda ende une shanje, unoda kungonzwisisa kuti alright, mabuda mazenge manonoka chichi, you know, something like that. But kune dzimwe shanje dzekuti shanje ane godo. Yeah, shanje ane godo. Ko idzi dzeshanje dzerudo. Shanje dzerudo. Shanje dzerudo. Alright, amene kuti dzerudo tingadziti chii? Kuva netsiye nyoro. Vava netsiye nyoro. Munhu ane tsiye nyoro, munhu ane tsitsi nevamwe. Wow. Alright, nhasi ndandiri kuda kuchengera. Oh yes, yes, shanje. Muri kuona here, this is how dictionary is. Shanje ane godo, dzimwe shanje kuchengera. Alright. Nasi I really wanted kutandara pano, but rekedze ndi make available also myself for my members. Alright, I'm going to try and make available for members, but now and suddenly ndanyatsoziya time dzevanhu, dzimwe nguva, you know, try to be there panenge pasina anoya tichangoona, but as long as they know kuti I'm putting effort, you know, they are members and I'm saying hey, we can hang out. So ndinotenda nekutandara. Tsiye nyoro yakafanana nemwoyo murefu. Vamuchenje miretoni. Tsiye nyoro mwoyo murefu here. Kontsiye nyoro kunzwa tsitsi. Hapana tsiye nyoro dzetsitsi here. Mwoyo murefu ndokusakurumidza kutsamwa, kusakurumidza kutsamwa uchipa munhu nguva kuti you know, ramba uchiita mwoyo wakanaka. Saka tsiye nyoro dzinoreva zvinhu tuka. Tsiye nyoro mwoyo wakanaka. Handisi kuziva
kuti pamwoyo murefu apo the same here, but inogona kunge iri the same nekuti rudzi rwedu rwakapfuma. You know, chinhu 1 chinogona kureva zvinhu 5. Chinhu 1 chinogona kureva zvinhu 5. You know, I'm tempted hanzi kune tuzvirevo futi. I'm tempted kutsvaga tuzvirevo tione kuti hanzi turi kunzi chii kunoko. Pedza tione. Ndikaita tuzvirevo mbichana kusvika pandosvika. Ndazopedza ndokunakidzwa. Alright. Saka hanzi tuzvirevo. Muchikamu chino mune tuzvirevo. Tunobva paizwi rokuti kachirevo. Kachirevo kamutauro kadiki kane shoko rimwe chete kana mashoko mashomane ane zvaanoreva. Alright. Kachirevo kanongotaura kakadaro. Saka regai tinotsvairidza tuone kana paine musiyano kutsvagiridza. Munogona kutsvagiridza, but also zvinogona kuve zvakatodaro zvitori right. Alright. Regedze tite kachirevo mbichana tisati taenda. Number 1 kachirevo. Aiwe. Munhu akakuti aiwe zvinoreva kuti chii? Regedze ndikusiye mupinduro. Aiwe. Aiwe inoreva kuti chii? Hanzi aka kamutauro kanoshandiswa seyambiro kana nyevero yekuti munhu azvichenjerere. Watch out. Right. Aika. Kuti aika kukanuka kana paitika zvinhu zvanga zvisina kutarisirwa. Alright. Kuti aika kukanuka kana paitika zvinhu zvanga zvisina kutarisirwa. How about aizve? Atsamwa saka ari kukudzai kuti ngwarira. Ehe, akati aiwe. Okay. Aika hanzi kukanuka. Kushamisika. Kushamisika. Ashamisika. Kukanuka kana kushamisika. Ko aizve. Zvangofanana na aika. Aizve. Apeno. Apeno hamuna we. Atameno. I'll let you attempt. Kundiudza munzwisisiro wamunoita ameno. Aizve anga asina kutarisira zvabuda. Ndizvozvo. Vamuchenje munorova. Kasi muri mudzidzisi weshona here? Handichakuonewo mushe mune muri mudzidzisi weshona imi. Muri kunyatsoinzwisisa zvekuinzwisisa zviya. Ko apeno kontameno kushaya nyaya. Alright. Hanzi tinoti apeno apo tinenge tichida kutaridza kuti hatina chokwadi kana ruzivo pane zvabvunziwa kana zviri kukurukurwa ipapo. Kana usina kana chokwadi kana ruzivo rezviri kutaurika unongosvika kuti apeno ngenyaya yegoridhe iri kutaurika mazane. Apeno nobva yatokushaisa neremuromo. Handiti. Alright. That was 4. Saka tapa number 5. Babangu we. Kana kuti baba iwe, mai we. Asi kashoma kuti baba we. Nai, kan babangu we. I think babangu we iri kumanyika kana kumandau. Mai we. Ndifarira nekudada nemutauro wangu. That's why ndichiteera pamunoverenga
Wonderful. Kana neni tingoriwo kunyika dzevamwe kudai. Pandakazombodzokera kumba 2015, uno musikana ndangoti asova mwana wasikana kutokanuka kuti ndinotaura shona, kondogoregedza kutaura shona kwachisi chirudzi changu. Naimiwe rudzi rwangu ndinodada narwo. Dada nerudzi rwako, chimiro chako nedzinza rako, pembedza rurimi pwere dzigoterera. Hanzi tinoti babangu we, kana kuti mai we, kupererwa I think. Yeah, hanti chikanuka kana kudemba sechiratidzo chekushamisika ndizvatinenge taona kana kunzwa. Unoshamisika ubva wapererwa. So yeah, that's right. Basa mangwanani vanhu woye, tese tinozviziva kuti basa mangwanani, because kuseni kumalocation vamwe takakurira kumufakosi ningwa kutonzwa zuva richingoti budei musati matombopedza kutsvaira mumba kana kudini, wakutonzwa mitsvairo, munhu atomuka abereka mwana kumusana atoenda pabasa rake akutotengesa mutsvairo. Vamwe vari kuti cobra, kozoto vamwe vanenge vachitengesa hove. Pana umwe baba vaiti hove, so those are the memories. Tozoti muriwo, rukukwe, chichi, vamwe vanozoya zuva ratocheka nyika, asi basa mangwanani, especially vemutsvairo necobra. I think nebaba vehove veuya kuti kuseni immediately vabva kunodzuraura ananoti dzaibatwa very very early in the morning kana manheru amene. Uyu wowe abva ita bete rawira mumukaka. Kana chiti bete rawira mumukaka chirevo chinoreva kuti chii? Aita hwebete rawira mumukaka, kuenda ndiye munatamba. Ndozvaita mai vangu, kana waita zvebete rawira mukaka hanzi kuenda ndiye munatamba, regedze tione kuti ndiye retsumo yacho. Chirevo chacho hanzi kana munhu akanonoka kudzoka kwaanenge atumwa, ndizvozvo vanhu vanowanzotaura vachiti bete rawira mumukaka, vachireva kuti kunonoka kudzoka kwake kwakonzerwa nokuti andosangana nezvanomufadza ikoko. Alright, Mr. Nzuka, waikona kuita kuenda ndiye munatamba kunzodzoka. Alright, 8. Bofu rakatsika dombo. Bofu bete rawira mukaka, munhu akatumwa haadzoke nenguva. Can you imagine? And munhu yenge aregedze kutumwa kuenda kuuya nemuriwo wekuti vanhu vabike. Ufunge nenzara, ana baba otozotonge vakutozodzoka kubasa muriwo usati wabikwa, wakutopinza vanhu bhizi, wakutotangira imwe futi, pamwe baba anenge watotsamwira manje amai vako. Can you imagine? Naikoko kuita zvebete rawira mukaka. Next time havazombokutumi, vanozopota vachituma mumwe munhu anopota achikurumidza kudzoka. Hanzi bofu rakatsika dombo, kana akatumwa haadzoke nguva iripo. Muri kuona? Bofu rakatsika dombo, hanzi aka kachirevo kanoshandiswa kureva kuti ukaona munhu achiita zvinhu zvinenge zvinoshamisa, anenge achiziva paamire kana kuti chaanovimba nacho. Pane mweseni inoti chii? Hanzi usatongo wakatsika chii? Amen. Yeah, but unongoziva kuti ari kuzvitemba naika. Hanzi bofu ranonga roro. Bofu ranonga roro. Maroro. Mamwe mafuta aya ndina kana kuzotombawo adya kumba. Kana kuziva kuti pamwe nechirungu maybe pamwe takutoaziya pamwe takwadya
tichaziya nezwi rechirungu usingatozive kuti hadziwo maroro heraya ateti maroro kumba. Hanzi bofu ranongaroro zvinoreva kuti aka kachirevo kanotaurwa kana mumwe munhu achifarira kubudirira kana kuwana kwake chimwe chinhu chaanga asingatarisirwe kuti anga achiwana. Vanhu vangu vatoti uyu pane zvinombobuda ipapa acharorawo iyeyo. Oh man, acharorawo iyeyo wozonyatsoona inga anonyurura ndingada kuti tsikombi mhenya kufara kufara zvakanyanya inga anonyurura rinogadzi nechitsika panotinhira mhenya chaiyo. Vanhu vakutanga kuti wow. And of course waunonga kutofara kunge bofu ranhungaroro bcause unonga donhungaroro rako kaipapa, you know. Hanzi chabikwa chaora chaibva chaora. Inoreva kuti chii? Chabikwa chaora kana kuti chaibva chaora. Chabikwa chaora chaibva chaora. Ndofunga hanzi aka kachirevo kanoshandiswa kukurudzira vanhu kuti vaite vachipedzisa zvese zvavanenge vatangisa, varege tsika yokusiyira zvinhu panzira. Wow. Okay. Hanzi nhasi uchanditaurira chakatadzisa imbwa kuseka kunyena maichada. Unonga wapinda trouble, run for your life. Hanzi kana munhu akati kwauri uchachiona chakatadzisa imbwa kuseka kunyena maichigona, anenge achikukisidzira kuti achakukaurisa nenzira yakomarara zvikuru. No, zvakaipa kutyisidzirana. Chamukai nyama. Chamukai nyama komana, yei. Hanzi chamuka inyama. Inoreva kuti kana rombe richipemha rinongoti chamuka inyama. Izvi zvinoreva kuti rombe harisarudzi asi kuti rinongotambira chero zvipi zvarawana. Chamuka inyama. Wow. Yei. Soro, gonzo, whatever. Chandagwinyira shavire benzi. Uyu ndichandagwinyira uyu. Tinongoti uyu ndichandagwinyira. Tatoziva kuti munhu kana atanga chinhu haatombochisiya kusvika asucceeda kana kuti achipedza. But you know, tino cut and short because inonzi hanzi chandagwinyira shavire benzi. Hanzi aka kachirevo kanowanzoshandiswa pamunhu uya anoita nharo zvekuti hapana anomudzora kana paine zvaasimbirira kuita. Chandagwinyira yakanaka kana uri munhu ari kugwinyirira kushanda nesimba kuita chimwe chinhu chinopundudza, kwete kuita chandagwinyira kuita zvinhu zvisina musoro. All right. Kupedza chapisa part 20. We're almost in an hour 9. Tetu ari kufara zvavo funge nhasi. 14. Chauya omana. Hey, dai ndiri kutongoita chauya. Chauya inongozvitaura yega ka. Iri kutozvitaura yega. Hanzi aka kachirevo kanoshandiswa kutaridza kuti munhu atozvipira uye atoshinga kusangana kana nezvakaoma sei
hai ndakutoenda. Iwe usaenda uko kuri kunzi hamena hakuna kumira musha chauya ndiyoyo yotorova pasi. Well, kurova pasi kuti hutu handiti sandataura kuti mamwe madimikira netumwe tuzvirevo taitozofunga kuti islang, but zvirevo nemadimikira zvatakanyanyotaura tikatozvinzwisisa. Well, I guess well, tuzvirevo kwanti madimikira slang zvinoreva kuti chii ndizvozvo handiti. It's the same thing. I think that's it. All right. Chipata-pata nhaka yemakonzo. Chave chipata-pata. Chipata-pata. Hanzi kana munhu akataura achiti chauya charovedzera. Oh, yes. Charovedzera. Gudo rakakwira mawere kwasviba. Mawere kongonya ende Brown akazokurumidza kufa futi. Vanhu vanenge vaine zvipo akomana. Ndafunga mawere kongonya. Kochipata-pata. Chibata-bata. Chipata-pata kaunti aziva kwake aziva kwake. Right? Kana munhu akataura achiti patakaona zuva rava kudoka takaita chipata-pata nhaka yemakonzo, anenge achireva kuti vakamhanya kuita zvavaita kuti vapedze vagoita zvimwe. Alright. Zvavafanira here nekuti hasekasi. Hasekasi ndau, I believe. Maybe. Chimanyika, amen. Hasekasi. Yakave hasekasi kaunti chakava chipata-pata. Okay. 16. Chindakupa chindakutorera, zindakupa zindakutorera. Ndinovimba ana sekuru panapa mhite iyoyo. Kana wapa munhu watongopa munhu, itsika yakaipa. Chindakupa chindakutorera. Can you imagine? Uri murelationship watengera munhu rose nhasi, mangwana wakumucalculatera kuti ndakatenga maroses ewayo. $5 ndichoda $5 yangu. Izindakupa zindakutorera. No, tinana sekuru vane style pano papa ivapo kare navaite izvozvo. Alright, tapa 17. Chishava pavarume. Munozivawo here? Ndisati ndamboinzwa. Vatsanangura. Mamboinzwa here? Chishava pavarume. Hanzi kana murume achisvika pana vamwe varume. Okay. Kana murume achisvika pana vamwe varume vari kubata kabasa kanozovapa mubayiro sekuvhiya nyama, anoti chishava pavarume. Uko kunenge kuri kureva kuti iye anodawo kushanda pamwe navo nechido chekuti agopiwawo kamubayiro. Saka itsika yakanaka, kutaura kwakanaka kwekuti ndobatsira werako mana, ndono chekubata. 18. Chokuti pano. Chekuti pano. Oh, okay. Chokuti pano kana kuti chekuti pano. Alright. Saka nachitaura nyaya yobvata zvakatoitika chekuti pano zvekuti pano, something like that. Hanzi aka kachirevo kanoshandiswa sekamubvunzo
kachireva kuti zvinhu zvakaitwa kana kuitika kusvika pakupedzeredza, sokuti gore rapera mvura yakanaya chokuti pano. Alright, okay, ndandashauta vari kuti chii. 19 chokwadi hachiputsi ukama. Chokwadi hachiputsi ukama. Zvinouya mupfungwa dzangu ndisingazive tichatarise papo toona kuti vari kutaura kuti chii. But zvinouya kwandiri kune vanhu vanenge vachida kupinda murelationship kuti wapfimba munhu wako, wapfimbwa, things like that. Chokwadi hachiputsa ukama. Kana uine mwana ibva wataura kuti ini ndiri nzvara kamwe ini ndiri nzvara kambiri, alright, ndine vana vangu, saka unozozvigona here? Nekuti kune tsumo inoti itsumo here inoti hanzi kuzvuva sanzu wotozvuva nechi no kunonzi something, kuzvuva something unozvuva sanzu racho, anditi kuzvuva mutsi kana kuzvuva muto wozvuva nesanzu racho. Guys, I don't know, but you know what I mean. Alright, saka vaitaura kuti chiko ichi chokwadi hachiputsi ukama. Zviri nani kungobuda pachena, asingada hadi. Kana usingade mvana haudi, kana uchidawo mvana yako yakakunakira chimbere mukadzi, you are fine, nevana vayo too. Alright, so chokwadi hachiputsi ukama zvinoreva kuti akakachirevo kanokurudzira vanhu kutaura zvinhu sezvazviri, kwete kunatsurudza zvinhu mukutaura uchizosiya pave nemufungiro yezvimwe zvisiri izvo zviri kurehwa. I think it was totally different. It was totally different. Kuzvuva sanzu nemarara. Alright, kuzvuva sanzu nemarara. Saka, well, I don't know if I was totally wrong, but inini zvikanzi chokwadi hachiputsi ukama, that's what comes also kuti kana munhu, say example yandapa, but ovati hanzi akakachirevo kanokurudzira vanhu kutaura zvinhu sezvazviri, kwete kunatsurudza zvinhu mukutaura uchizosiya pave nefungidziro yezvimwe zvisiri izvo zviri kurehwa. Be upfront. Alright, tikuende ndepesirai. Hanzi chiko apa. Hanzi dasva watasva bhiza repahofisi. Oh my goodness. Ndiri kukusira kuti mundinyorerewo zvamuri kufunga, guys. Hanzi dasva watasva bhiza repahofisi. Zvinoreva kuti chii? Kuti uyu idasva watasva bhiza repahofisi. Kachirevo. Zvinenge singade kudaro nai. Inoita kuti brain dzako dzifunge zvimwe zvinhu. Okay, saka rekedze ndipindure. Oh Lord, pfungwa dzangu ngadzicheneswe. Hanzi dasva watasva bhiza repahofisi. Hanzi zvinoreva kuti akakachirevo kanoshandiswa kureva munhu anongoshushwa nevanhu vese vese, kana mudziyo unongoshandiswa nevanhu vese vese, sokuti mushandi wepapurazi pagumbo chuma idasva watasva bhiza repahofisi. You would think also kuti nanzi munhu anoshandiswa nemunhu wese wese, but you would think also kuti inofita kupfambi. Haifite kupfambi here kuti uyu idasva wadasva. I think too, right? Inofita iyi inongochingoshandiswa nevarume vese vese. Wow. Ndatenda tave nenguva yakanaka. Ndinotenda zvikuru neengagement yenyu, vamuchenje kasi vavabudere vamangwende muchiri pamere navamangwende, munhu anoshandiswa nemunhu wese wese, navamangwende and everyone else.
everlasting. Thank you so much for that 499 for your support. I appreciate you. All right. Moving weekend yakanaka. All right. For my members, some of their benefits, I'll record. I'll record. Ndinenge ndichipota ndichivakandira earlier than usual. So I think for my members, ndichivakandira earlier than usual. So kanda chitsauko for you by this weekend chichazobuda for vamwe maybe on a Tuesday. And vamwe chichibuda for them on a Tuesday ndenda kukupai chimwe chiri pamberi pacho kuti zvifambe. Thank you. Munotenda nerutsigiro rwenyu. Thank you so much tete. Hope tinowana imwe nguva zvekare. Indeed tinowana imwe nguva nenyasha. All right. I appreciate all of you.